Mazuva mashoma apfuura ndofunga vazhinji makaona nyaya yemukomana anonzi Kelvin yaitenderera pamasocial media platforms achinzi aiwa akangowanika kugomo rekukopi kuna Kaguvi uko akangopondwa akafa, asi hama neshamwari dziri kukatyamara kuti tizive kuti chii chakaitika pamukomana uyu. Saka ndati nhasuno regai tiende kuStone Ridge kunogara amai vemukomana uyu tinyatsononzwisisa kuti sevabereki sehama vakazowana here chakauraya Kelvin. Regai tipinde mukati menyaya tinyatsonzwisisa zvakaitika pane mukomana uyu. Mama makadi Tripoid makadiwo nani nematambudziko kamukoma Kelvin akaonekwa kuno kumama kwatiri kuchina nzwa vamwe vachiti kuStone Ridge vamwe vachiti kuSouth Park. Tiri kupi? Tiri kuStone Ridge ndo raini rekupedzesera rinobatana neSouth Park richidzika zvakaenda uko. Mama tanzwa matifonera mukati pane nyaya iri kutishungurudza semhuri yakaitika kumwanakomana wedu. Mungatitsanangurire kuti nyaya iyi yakafamba sei kuti ndizosvika pakuti nhasuno tarasikirwa namukoma Kelvin. Nyaya iyi mafambiro yakaita totinetsawo semhuri, hatisi kutombonatso kuti tinzwisise kuti zviri kufamba sei. Ndo chikonzero chacho tiri kushedzeyo nekuti tine mwana wedu akaonekwa akadonha akarara gomo rekopiro kukopi kutauni uko muzasi maro. Mwana akangoonekwa akarara akazara ropa mumuno nemukanwa, paanga akarara pachona pangori neropa rega rega. Saka hatina kuziva kuti chakauraya mwana chii. Nechikonzero choti mwana akabva kubasa, akabva kumba kwake iri Saturday achienda kubasa. Aenda kubasa isusu takatozongofonerwawo yaSunday zvichinzi mwana awanikwa akadonha pagomo rekukopi, akati tasa mwana. Saka ndafonerwa paipe naatete vangu vari kumusha vachiti mwana hakuchisina. Ndakatovati ko mwana aita sei, mwana upi? Ndobva vataura vakati Kelvin. Yanga iri Sunday. Kuseni kwachona kweMonday ndopandakazomukawo inini ndichita sei, ndichienda kunosangana nevakomana nehama dzekobaba wake kuti tifambire nyaya iyi. Saka ndopa vakataura vachitivo ningirikini tiri kufanira kusangana nemurungu wacho, bhosi vake, kuti tiende tese kuchipatara. Asi havasati vasvika kuchipatara kuye takaenda tega tikarakidzwa mwana. Ini ndakatosvika mwana arakidzwa, vasikana vanga varipo nevakomana vanga varipo. Ndakati chindirakidzai chikanzaiwo mama muchazomuona mwana musi wechi watichada kumuita postmortem musi weWednesday. Tatomuvhura tomudzosera kudhara. Zvakanakai. Ndobva taudzwa date rekudzokera kunonzwa maresults ekuti postmortem anenge aitwa anenge ati kudi iri Wednesday, painge iri Monday. Saka tikakwanisa kutry kufonera futi panashe murungu wachona akapa foni mukadzi wake. Mukadzi wachona haana kumbonatsotsanangurawo ipapo zvinonzwika, haana kukwanisa kuuya panguva yekuchipatara. Takatozonosangana nawo nechipachaji office apo vakapaka motikari yavo ipapo. Saka vanga vakapaka motikari yavo ipo pai ndopa akatoti mhoroi achiuya kwatiri. Ndobva vanese takungomhoresa ndasati muziva, ndasati atombomuona. Ndopa ndakatanga kutoudzwa kunzi uyu ndiye bhosi wemwana wenyu. Saka takamira kudaro takatanga kufamba takutora kamukwidza kekuenda pachaji office. Ndopa takasangana nemumwe mupurisa wechidzimai. Ndobva atotiti ko muri kufamba muri mhomho kudai kwakanaka here? Ndobva tatitsanangura tikati tiri pamariro zvakamira so. Ndobva ati kwava ndanana. Ndobva vanhu vatanga kutsanangura kuti uyu ndinhingi, ndikati ndina amai vake. Ndobva murungu wachona ataura akati inini ndini bhosi wacho. Ndobva ndachinongedzera sekuru anga vari ipapo sekuru. So ndikati ava sekuru ava ini handisi kuvaziva mheni kuti vabva kupi. Zvikanzi aiwa ndini ndauya navo sekuru ava, ndisekuru vangu. Sekuru ndevechikuru vane ndebvu kumeso kudzichena nemusoro muchena. Sekuru ava ndevechikuru zvavo. Saka tikakwanisa kufamba tikanosvika
mucentral takadaro nevanhu vese vatanga tinavo pana sisi vake Kelvin vakare vakanomunhonga vakanomuona paanga akadonhera pachona. Ini munguva iya ndambokwanisa kuenda. Sisi vake vanonzi Emily. Inhamba chete dzandashaya vanga vachitofanira kunge vari pano vachitsanangura. Saka tapinda mucentral muya umu sekuru vachikandishamisa chakashamisa munhu wese ndovangosara futi padhoo havana kukwanisa kupinda pai mukati vabva vasara zvo vakamira pamusuo tese bva tapinda mukati muya umu. Mapurisa akavhunza kata ko tingakubatsirei nei tikatanga kutsanangura tisu tine nyaya yemwana akadini akanhongwa nezuro Sande akadonha kukopi chichichi zvikanza alright. Mapurisa ndobva atitsanangurira akati mwana wenyu tine zvinhu zvake zvatinazvo pano. Saka zvisati audzwa kunzi zvii mukomana uyu murungu wacho Panashe ndopakabva atanga kutombera maoko ake kutonge kukwiza maoko ake achitaura akati pamusoroi inini ndine mari yebasa yakanga ine mwana wenyu. Mwana wenyu anga ane mari muhomwe dzake inokwana kuita iyo $100 ndo mari yanga anayo muhomwe. Tikati anga ane $100 nechifuti zvikanza zvimwe zvenyu hangu handichaziva zvanga zviriwo muhomwe dzake zviri kunzi zviri pano pamapurisa. Isusu pamapurisa painge pane mafoni nekuti mafoni akanga atoasiya kubasa ainochajisa foni yemudzimai wake kubasa nefoni yake kubasa. Saka panonzi nguva yakashayikwa murungu wachona achizofonerwa kunzi mubasa hamuna munhu kumazuva rodoka manga mune mafoni maviri pachaja. Saka mapurisa ndopa akataura akati isusu pana patine mafoni maviri nechikwama asi muchikwama make mune $175 ndiyo mari irimo muchikwama make. Uyu ndopa akabva achitaura achiti ndiyo mari irimo muchikwama memukomana imari yemasimbi dzatanga dzaita se takwereta. Saka mukomana totarisa kuti angatoshanda mari iyo kuti tinoidzosera. Saka ndiyoyo mari yacho iyoyo ndangotondipa jekese. Murungu aitaura achita se achidaro kadhara kari pai padhoo akana kupinda mukati. Zvakatishamisa kana kuti bata maoko sekuri vavo avana vaingofamba naye chete. Saka zvakaenda notishamisa kuti kochirudzi isusu manje sevanhu vehukama ndopatikanzi nemapurisa mafoni taakusara nawo achaenda kunoongororwa pamwe chetepo nemari tiri kusara nayo tichazokuita handover isusu kana tichinge taongorora zvatinenge taongorora pazvinhu izvi. Ndobva tatoti ndofunga zvimwe chetezvo nembatya dzaanga akaitawo dzaanga akapfeka semuvi. Saka ndopatakakumbira ndikati tikukumbirawo kuti mutinyorero referensi tifambe zvakanaka since zuva ranhasi rakamira rakadai zvikanzi aiwa zvakanaka hazvina kuipa bva vatinyorera. Chokwadi takafamba zvakanaka takaenda kumba kuStone Ridge kumba kwasisi vacho Emily ndokwatanga takaungana semhuri kune vanga vari muno muHarare vari kumusha vanga vari kumusha. Saka Panashe ndopakazofona achiti ndiri kuteera kupi ndiri kuteera ikoko kwamuri kunhamo. Musi iwoyo haana kuteera akazoteera ya Tuesday iyeye akateera kuri kumanheru. Akauya naamai vake nemukadzi wake nevamwe varume vatatu kana singakanganisi. Semunhu anga akagarawo mumba handina kunge ndakazonanganidza hangu vanhu vakawanda kuti asi vanga varipo vanga vakati vanga vakawanda. Saka sekuru vanga varipo futi. Sekuru havana kupinda pai mumba. Sekuru vakasara pai pamusuo. Zvakatishamisa kuti ko sekuru vanongoramba vachingouya asi vanongogumira pamusuo chirudzi. Saka ningirikini uyu akupa maintroduction ava ndama yangu uyu ndinhingi tikatoti aiwa tazvinzwa vakatotiwo nematambudziko nemudzimai wake nepamiri anga aripo mutsvuku mudzimai wacho. Saka zvadaro akabuda panze Panashe pane vamwe varume nevamwe vese vava. Asi chakatishamisa kuti vanhu vakazenge vakutotaurawo vanhu vasingavazive vanhu vemumaraini kwatanga tiri vanga vakungoyo vachingotaura kuti
ko sekuru vari kuita zvebute kuseri kumotikari kwavo uko zviri kumbofamba sei? Vanhu tikatoti bute kuita sei? Zvikanzi kuna sekuru vari kushandisa bute ameno zvavari kuita vachiombera ombera vanhuwo zvavo vari kungozvifambirawo parodhi. Zvakatotinetsa kuti donzo rawo nderei rekudaro, chivindi ndecherudzi chekudaro, kuti vauya kumariro havana kutibata maoko asi vakunoshandisa bute. Handimazviona. Saka takasvika pakuvaudza kuti aiwa isusu takamirira kunonzwa kufambira zveburial nekuenda kupostmortem mangwana Wednesday sekutaura kwazvakaitwa nemapurisa. Handiti ndobva vati aiwa takudzokera tinozosangana nemi mangwana. Zveshuwa takafambira nyaya idzodzo semhuri. Tasvika kuchipatara takasvikogariswa kwatana takagariswa kupolisi kuya takarinda hedu kuti tichadedzwa zita redu harina kushedzwa ipapo pakadedzwawo mazita evamwe. Handiti vachinzi uyai pindai isu redu zita harina kudedzwa panguva iyoyo. Saka takazonzwa zvakutonzi uyai kuno papera chinguva. Taenda paipai takanonzwa kunzi agarai apa. Tagara ndobva taudzwa kunzi mwana wenyu maresults abuda postmortem yaitwa. Tikati hoi. Zvikanzi mwana aonekwa ane TB, mwana aonekwa ane asthma, mwana chando ndo chakazomuuraya, mapapu ake aya akaora. Saka ndo pandakabvunza inini ndikanai ofisa pamusoroi, mapapu emwana anoora here? Munhu anoora here mapapu achifamba murodhi? Zvikanzi zvinoitika. Takati aiwa hazvina kumboipa maita henyu tazvinzwa. Ndobva tasumuka zvedu tikanogara kwatanga tikagara kwekwe takutoudza vamwe vese vanga varipo. Saka tichingonogara kudaro hapana kumbopera 10 minutes kana 5 minutes akatowandisa achibva atifonera murungu wacho. Zvikanzi zvepostmortem zvapera here? Tichibva tatombokata foni. Handiti ndobva afona futi zvepostmortem zvapera here? Amene akadera foni kuti akati kana takabvunza kuti zvanzi kudii tikamuti hapana takutoenda kumusha. Handiti handichaziva kuti pakadera honzi kudii. Vanhu vese takagara pasi tikatanga kubvunzana kuti pese apa kuseni. Handiti tasvika panapa haana kumbotifonera. Atanga kufona postmortem yapedza kuitwa. Handiti muri kuona kutonge munhu anofembera here handiziye kuti kosei postmortem yapedzwa here, zvapera here zvamanga mafambira. Ndo zvakaitika. Zvakatanga kutishamisa kuti kosei azofona after adi kufonawo before kuti mazoenda here. Haana kudi kufona. Saka takazobva paipai mubviro watakaita pepe takangotiwo tapedzerwa ningirikini mwana agezwa didi. Ndikadedzwa samai vacho ndikanoona kuti aiwa mwana ndiye zveshuwa tamuona. Zvikanzi aiwa saka chienda munotenga coffin. Makatenga coffin modzoka. Handiti motipa toisa mwana moenda zvenyu. Zvese zvinenge zvapera. Zveshuwa takanoita seizvozvo tikaunganidzana vakanga vari kuStone Ridge vakateera. Handiti tikatakura mwana wedu tikaenda kumusha. Tichinosvika kumusha uku tikasvika ndofunga kwakuma 9-10 kana singakanganisi. Tichinosvika kumusha Panashe anga asipo ipapo. Anga asipo. Ini ndakatozanga kuona Panashe wekuseni. Handiti kwaedza. Takutonzwa kunzi kune nhau yakaitika kupi? Kumotikari kwaPanashe paakasvika usiku. Handizivi kuti akasvika nguva yangu. Ndasina nguva dzekuti akasvika nguva ise munhu aichema. Saka takatanga kuudzwa kunzi Panashe awanikidzwa, pane vamuwanikidza akabata bhutsu dzemufi kana ndimiwo zvenyu. Bhutsu dzemwana wangu ndo dzaanga akabata Panashe. Asi bhutsu dzirunzi anga akadzisa maoko ake ndisekuru vai. Iwo sekuru vai. Ngapinde mba. Sekuru vekusapinda mba. Ndo vainge vane bhutsu ipapo. Saka ava vakaenda kunovabvunza vakaudza kuti ko bhutsu muri kudzidii usiku huno? Muri kuitisei bhutsu idzi panze pakadai so bhutsu dzemufi madziwana kupi? Anzi ndo pakatsanangura akati bhutsu dzanga dzakasara kubasa. Inini semunhu anga asingaendewo kubasa.
nekuda kwechiitiko chakadai andambobvira ndaenda unovhuravhura kubasa ndakazosanganawo nebhutsu idzi saka ndati ndite sei nditeere nadzo. Ndopavakataura vakati aiwa it's okay no problem garai zvenyu nebhutsu mozodzisa hand over kwadzakafanira. Handiti vabereki vevana mangwana kwachena muchitsanangura kuti bhutsu idzi madziwana pai. Kwaedza nyaya iyi yakanoudzwa sabhuku vemumusha. Yaudzwa sabhuku vane vavakadeedza varume, handiti parume vanga vari pamba. Zvikanzi sabhuku tine nyaya yakadai taonawo panashe naasekuru ava usiku. Handiti vakabata bhutsu dzemwana hatizivi kuti vanga vachidziitisei, vanga vachiita nezvei. Saka padare paiye panonzi sanga takuita zvekutsanangura mapane varume tanga tisipo. Padare paiye panonzi pakagadzikwa sekuru pasi, pakagadzikwa murungu pasi. Zvikanzi iwewe ndiani vako? Avanzi akataura kati ndisekuru. Sekuru ndiani muzukuru wangu? Sekuru munoita nezvei? Ndofamba. Anzi vakati ndofamba mativi. Ndozivikanwa nekufamba mativi. Zvamunofamba mativi muchinenge muchita nezvete chinamata. Horaiti sekuru. Ko bhutsu dzemwana idzi maidzidii? Pakati papo vanhu vachiri bhizi kutaura nyaya iyoyo yebhutsu iyoyo padare ipapo, vamwe vake vakanga vasara kumotikari uko ndopavanonzi vakanga vakabata chikapu chavanga vakabata here kana kuti chii handakuchionawo chainge chine bute. Chandirungoziva ndechekuti chinhu ichocho chinonzi changa chine bute. Pane mukomana aitoendawo zvake kunoitawo weti ndofunga unozvibatsira, ndopa akasangana neuye uyo ari bhizi nebute. Uku kune dareka uku uyo ari bhizi nebute. Ndopa vakatanga kurwa kuseri kwekwe uku. Ndopakatanga vanhu kumhanya futi kuseri kwekwe vasumuka kudare. Ko chii chiri kunetsa panapa? Ndizvo ndo nyaya iripo. Pakatanga kuitika noise. Handiti pakatanga kuitika noise. Vakomana vese kana ndimo murimi mune hama yaitwa izvozvo, bhutsu dzongorina dzawanikwa bhutsu. Handiti vanhu vakuita zvibute futi. Apa munhu wenye haasi kumbopinda mba achibatawo maoko. Vanhu vakaita hasha vakatanga kurova sekuru vai. Vakavarova naye panashe wacho futi. Vanhu chaunga chese, ndingangoti chaunga chese, hapana kana papasina chakanaka ipapo. Vakarohwa. Aiwa vakarohwa. Varohwa kudaro. Ndopa zvakachinzi nevamwe zvikanzi aiwa chiregedza ichi vanhu vaite sei? Vaende. Vasiyei vaende. Nekuti pana pachi tingatozoita mhosva mbiri. Handi muri kuzviona. Siyai vaite sei zvavo? Vaende. Mune zvakanaka vari vapenyu. Saka munongoziva chaunga kana vanhu vachinge vaungana vatsamwa zvakadaro, vanhu vakatanga kupwanya motikari yake kubheku kumashure, because yange ichitonge baby quantum yeblack yakapwanywa window iri kumashure uko, harina kupwanywa rese kudonha pasi zvaro. Ndobva vamutsa mota vakaita sevatiza. Handiti vaenda kudaro. Isusu takasara sevanhu veukama tiri pamusha apa. Kubva tadzokera kumba. Munhu saka chinge angosumuka aenda kunoona noise iyoyo. Tadzokera kumba, vanhu vakutogadzirira kupa maspeech. Handitika ndopatakaudzwa naSawira. Sawira akauya kwandiri, ndakagarana naatete vangu. Zvikanza ana mai vemunhu mwana ari kubuditsa musodzi. Handiti muri kuona mukofini. Tikati ko zvaita sei? Ko zviri kumbofamba sei? Ndobva tatanga kutochema zvedu paipai kuti ko chii. Saka Sawira akaenda kunodzokera hake. Vakagadzirisa. Handiti vakachizodzoka vakataura kuti aiwa zvaraiti toita hedu zvepost inonzi body viewing, mwana aite vanhu vaone tende tichinoradzika munhu. Body view yakaitwa zvishuwa. Body view yaitwa, ndingangoti yakunopedza kuitwa ku pachiva pasvika marori maviri kana singakanganisi, akazara kuti pa nevanhu vekubasa vemustriti imomo chete. Pastriti ipapo vachibva vati pfacha. Vanga vakawanda zvekuti vasvika vakatanga kutaura ivo, vakatanga kuimba. Vakaimba vapedza shungu, vakataura vakati pamusoroi isu tauya tisu tinoshanda naye kubasa uko mustriti mumwe chete kwete pasemu kambani. Tauya kuzotaura kuti mwana wenyu akafa nei. Tine kufungidzira kwatiri nako kwezvakaitika, zvatinozivawo, zvatakaona zviita sei zvichiitika. Tikati zvii zvakaitika? Vakubvunzwa paya. Zvikanzi mwana wenyu aibvunza murungu wake panashe mari yake ye3 months dzapfuura dzaanga asina kudi kubhadharwa.
Saka kune kunonetsana kwavakaita sei, kwavakaita musi uwoyo uri weSaturday. Vakanetsana zvekuti saka isusuwo sevanhuwo takanga takungotaurawo tichiti zvavainetsana vari mudenga umo. Asi vakamukanda here, vazopanika kuti afa paye, ndopavakazomutakura here, vaitotaura vachiti ndo zvatiri kufungidzira. Asi mwana wenyu kunetsana hake nemurungu wake akaita sei, akanetsana nemurungu wake. Saka tauya neuwandu hwedu tese taona kuti mwana uyu kauyu haangavigwe tisina kutaura chokwadi chezvakadai. Isu tiri kungoudzwawo, handi muri kuzviona. Tikati aiwa, vanhu vese vakati tazvinzwa. Saka panga pane makakatanwa manje. Vamwe vakuti ngaasavigwe, vamwe vakati ngaavigwe, vamwe vakati ngaadzoserwe kupostmortem inatsotangidzwa tinatsokunzwisisa, nekuti vanhu vari kuti veukama womwana vari kuti mwana zveshuwa mwana uyu anga asina asima, mwana uyu anga asina hake ningirikini TB, kana ropa rake chairo chairo ratinobvira takanzwa ane chirwere mwana uyu. Handisa ndakazvinzwa pa 25 years dzake dzozobva achizvarwa. Handisa ndakambozvinzwa zvakadaro. Handiti saka vanhu vanga vakungoti mwana uyu ngaadzokere futi. Munongoziva vanhu vakawanda vanga vakutaura, vanhu vanga vakutaura zvese zvese zvavanoda, vari ruzhinji vaingoti ngaadzokere, handita sei anotariswa futi. Vamwe vachiti maita basa mataura chokwadi. Saka isusuwo semhuri nanhasi hatisati takuziva kuti chakauraya mwana chii. Saka ndo zvakaitika ndezvekuti taningirikina tazonotakura mwana kunovigwa uko. Tichisvika pagomba pemwana takasvikowana muguva make ranga racherwa kusenika guva iri. Apa nguva dziri kutofamba takanosvikowana mune mvura muguva imomo mune mvura. Handiti ava tati vaenda panashe nasekuru vake tati vaita sei netimu ravo nevanhu vese vaenda mota yapukanywa. Handiti havatoripo. Tasvika pepe pakakupwa mvura zvenyimi, pakakupwa mvura, mabhaketi akakupwa pakatowanda emvura yaikupwa kubva mugrave memuyomo. Kwakambonaya here zuva iri? Kwanga kusina kumbonaya, kwanga kusina kutombonaya musi iwoyo. Mvura iri kukupwa kudaro, mwana ndobva atorwa, mwana bva achiiswa pai muguva make zvakanaka-naka. Tutotarisa kurodhi uku tutoona aizve kuri kutouya mapurisa anenge 4 naiye panashe uyu nasekuru vaivai vadzoka zvakare. Vanhu vese ndobva vamirira kuti regerai tinzwa kuti vadzokerei. Saka vachinosvika paipe vakabva vatanga kutaura kuti mwana angatombofushirwa uyu. Mwana panguva yavakasvika angatomuhafu ofushirwa. Vanhu vese vamira kafuti vakuda kunzwisisa kuti madzoka madzokera chii. Ndozvikanzi nemapurisa pamusoroi. Isusu tadzokawo kuzotora statement yekupwanywa kwemotikari yaava sekuudzwa kwataita nekurohwa kwavaita sefuti kwavaita. Ndozvega here zvamadzokera? Ndizvozvo zvega. Sabhuku varipi? Handiti sabhuku vatomira apa. Vanhu vakati matoti dena chii chakakosha upenyu hwemunhu. Handiti neningi nemotikari chakakosha chii? Hondo yakabva yatangidza futi. Hondo kumakuva ikoko mapurisa vakatoitadza hondo iyoyo, vakatoitadza. Hapana kana akaikwanisa hondo iyoyo, yanga yakaoma. Saka mukurwisana muhondo iyoyo vanhu vachirwisana vachiita sei paipai panashe vachirohwa sekuru vai vachirohwa futi. Ndo pakadhonzwa chibhegi. Sekuru vangu vane chibhegi chavo chavanga vakabereka vakaisa apa. Chibhegi chechi, chibhegi chichibva chanzi kwacho nemwe mukomana. Chibhegi chibva chazunzwa kudaiwo. Saka chakatanga kudonha pasi pamberi pemapurisa, chakatanga kudonha pasi. Iheti inonzi iyo heti iyi ichingodonha, vamwe vake vekubasa vakanga vauya nemota vaivai vatachireva vanga vazopa vakabva vatanga kudedzera kuti yaimone heti yani yaKelvin yaipfeka kubasa, ulani heti yeshinda. Makadonha futi magirazi, maspecks akaipfeka ngangoti masheds akaputidzwa nechihadhikavha so change chine white. Asi chakati chamisa chihadhikavha cheche kune vakachiongorora vakatoti hanzi tiri kuona turopa pachihadhikavha chiya. Makadonha matoothbrush maviri, makadonha zvuma, makadonha nhekwe, makadonha mbira. Ndi munoona kambira kekuridza kambira aka.
ndo zvinhu zvandakaona zvikanyanya kudonha pai mukabhegi umu. Saka sekuru napanasho vanga vakufirai kuti imi makati imi muri muita zvemativi muri mupostori muchitonyepa. Number 1 bhutsu, number 2 bute rabatikidzwa noyo achidira, number 3 izvika izvi. Saka mozviramba muchiti kudii? Mozviramba muchiti chiiko? Saka pamapurisa endo pane vamwe vakazobata sekuru vaya vakavatizisa ipo paipe vakatiza nawo. Sekuru vaya kuti vasaramba vachita sei vachirohwa. Zvinhu zvezvi izvi zvichibva zvatorwa zvadzoserwa pai muchibhegi nemapurisa. Vanhu vakamboti tipei zvinhu izvi tisare nazvo. Zvikanzi aiwa kane mapurisa. Imimi makasara nezvinhu izvi pano. Sekuru avo ko vakazonosvikotaura kumapurisa kuti manga mune zvimwe zvinhu zvangu muchati kudii. Ndipo ndakadaira ndikati nai mapurisa. Imimi handiti ndo basa renyu. Muri kuona here zvinhu izvi kuti zvingani? Tese tiripo. Ndo basa renyu kana matosvika imimi matosvika ndimi Zimbabwe imi. Munogadzisa community nekuti chengetedza. Zvino kana mazviona izvi mozotiregera sekuru vaya vachinotaura kuti hanzi makanga zenge mune chakati. Muono kuti baba pasi kunzwisisika here pasi kumeka sense. Zvikanzi nemapurisa isusu zvatoda kuita. Toda kutakura zvinhu izvi. Tanga tati titakure zvinhu izvi tiende nazvo. Tonozvichengeta isusu zvogara zviri mumaoko medu. Kana zvagara zviri mumaoko medu takwenda nauyu vamuisa ngetani ipapo murungu wa Kelvin. Vamuisa ngetani zvikanzi takwenda naye. Ndopa zvakachinzi pane vanokwanisa here kunopa umbowo veukama. Tikataiwa tinokwanisa. Ndairwadziwa zvakanyanyisa nerufu rwemwana uyu. Ndopa tikataiwa tinodini? Tinokwanisa kuenda. Tete vangu ndobva vatouya. Anditi vakazvarwa pamwe chetepo namai vauyu nekuti ndati inini mwana wehanzvadzi yababa wangu. Anditi ndobva vatoya tete vavatomira pasaidhi neni takuda kutopinda mumota mwe. Zvikachinzi nemapurisa asi hameno henyu kuti munonodzoka nei ikoko. Nekuti zvakwasviba kudai so kana mune chekudzokesa handi. Ende futi nyaya yenyu ikai mapurisa anga achikandirwa uko achibatwa achikandirwa azvitenderwe. Munogona kutozopuwa mhosva yekunzi mimi matorovo mapurisa. Vanhu imimi vanhu vese vekunoko. Tikati saka toita sei zvikanzi hameno zviri kwamuri. Vanhu vese ndobva vadududza mumashure vakati zvino mapurisa ina zvaakutaura zvekuti munogona kunopuwa mhosva futi. Handiti yekuti mapurisa anga achitadza nyaya iyi achibatwa achikandirwa uko. Vanhu vachirovana napanasha vanhu vachita sei. Ngatingosara izvino. Ndokusara kwatakaita sei? Kwatakaita. Takutotya zvaitaurwa nemapurisa aya. Ndobva vaenda nekabhegi kaikai vakati kunokachengeta. Iye vakamubata kudai, vakamuisa ngetani. Ndo maperera akaita nyaya iyoyo musi iwoyo. Vanhu vatazopedzisa kuprosida kunofushira kuva. Ndo mamirira zvakaita mufungi notenda. Ndanzwa mama muchitaura kuti pakauya mapurisa kuguva vakati chachanyanyofambira ndechekupwanywa kwemota yasekuru. Makavabvunzisisa here kuti chakanga chaitika kumashure kuti mota yasekuru izopunopwanywa? Vakaudzwa here nasekuru kana kuti vakangoudza kuti kune vanhu vapwanya motokari yangu vasina kuudzwa zvavakanga vaita musuyu kuti pazomuka chimoto chakaita kuti motokari yavo ipwanywe? Ndisingazoziva hangu kuti vakanga vaudzwa here nekuti iwo chinangwa chavanga vawira ndechekupwanywa kwemotokari yapanasha. Panasha iye akabvunzwawo nevanhu kunzi ko iwewe mavingeiko nemapurisa aya? Imambenge maenda mapukunyuka takusiyai maenda although tichirwadziwa zvedu nezvamanga muchitiitira zvese izvi. Akataura iye kuti aiwa ini ndarwadziwa nekupwanywa kwemotokari. Saka ndaenda kunotora mapurisa aya kuti vauye vazotora statement yekupwanywa kwemota yangu nekutirwa kwamaita. Saka ndisingazozivawo hangu nekuti mapurisa haana kubvunza izvo zvakangoti ndo zvatavinga. Ndazwa mama muchitsanangura kuti pakataurwa umbowo tongoti nemadzisawira ake akanga avanoshanda navo mustreet imomo vaitsanangura kuti sekunetsana kwaita murungu na mukoma Kelvin pane kukakavadzana kwavaita zvichiita kuti vazova nefungidziro kuti zvinogona kunge vakamupushira pasi kubva pamusoro pebuilding. Pachinoitwa mapostmortem hamuna kukwanisa here kuudzwa kana kuti mukomana akanga aine ronda musoro kana kuti akanga aine ronda zvichifungidzirwa kuti semunhu apondwa tozoti paunopondwa munhu anogona kurohwa nezvinhu zvakasiyana siyana zvinokuvadza.
ivo vachitsanangura kupostmortem vakatsanangura here kuti pane kana makatsa vari kuona pamufi kana kuti vakangotaura zvekuora kwemapapu nezvetb izvozvo nezveasma chete? Vana chavakatitaurira kuvara kwake panyama yake vakangoti aiwa hatina chataona. Vakangotaura izvozvo chete zvekuti mwana taona TB, taona asma, taona chando, taona kuora kwemapapu. Havana zvavakatsanangura maererano nekukuvara kwenyama yake. Ndozoti sevanhu munenge muchiri makabatikana panguva idzodzo, sekufunga kwenyu mimi semhuri maudzwa maresults aya, sekutaura kwamaita mukati hazvina kunyatsotigutsa nekuda kwekuti mwana wedu 25 years idzi haana kumbobvera aita dambudziko rezvirwere zvataurwa izvi. Hamuna here kuva nemubvunzo zvakare kuti kosaka kana akanga ari mapapu, kana akanga iri asma, kana akanga iri TB, ropa raibva kupi? Takava nekushushikana zvakanyanyisisa nekuti inini chaiye ndakatosvika pakubvunzowo ofisa vaiita nyaya yacho vaititsanangurira. Ndakati zvino nhai ofisa, munhu anoora mapapu achitofamba achifamba kusvika atozofa here? Kureva kuti zvakatotinetsawo seveukama nanhasi tinotonetsikana kusaziva kuti chii chakaitiko kumwana. Toziva kuti paukama mama sekutaura kwamaita mukati veukama vese vakanga varipo ende zvese zvaiitika izvi zvinhu zvekuti zvairwadza vanhu, kuti toti panhamo yedu koya zvakare vanhu vari kukanganisa vatiri kufungidzira kuti ndo vanhu vari kufanira kunge vachiita se vachibatsirana nesu. Paukama pane here kufamba kwamakazoitawo kuti munonzwisisa kuti chii chakaitika pamwana? Pari zvinezvi handisati ndabata vamwe zvangu vari kumusha kuti tinzwisise kuti vakazodii. Nekuti ndakatosvika nezuro kubvawo kumusha ikokoko, saka handisati ndati ndabata kana anyone ndanzwisisa kune vakasara kumusha. Baba wake variko kumusha, ambuya vakabereka baba wake variko kumusha, ambuya vakabereka isusu kuna namai futi variko kumusha, nanasekuru nababa wangu variko kumusha. Saka handisati ndati ndabatana nevamwe tinzwisise kuti pane zvakazorongwa here kana kuti pane urongwa here, handisati ndaziva. Mapurisa achitakura sekuru achitakura zvakare bhosi ava panashi nekwe nekabhegi nechichi zvese zvatakurwa nehembe dzemufi, ndanzwa mutaura zveheti yemufi, magirazi emufi, zvakatoidhentifaiwawo nevanhu vaimuona mazuva ese achishandira panzvimbo ipapo, vakazvitakura vakaenda nazvo. Toziva kuti panofa munhu zvinhu zvinorema kuti uve kana uchitoziva kuti munhu vakanga vari mai vangu, kuti usare kana nechimwe chinhu chavo, zvinhu zvinorema. Mapurisa atakura zvinhu izvi vakazombodzoka here vachikuzivisai kuti zvinhu izvi takazvichengeta kuti pazowanika umbowo, kana kuti takazvichengeta kuti vakomana ava patinozovaendesa kana kumakotsi vazotitsanangura kuti zvinhu izvi vaitei nazvo? Pane here kuzotaurirwa kwamakaita kuti zvinhu izvi zvakaenda kupi? Uye pane here shoko rakazodzoka kubva kumapurisa kuti varume vaviri ava vari muchitokisi here, kana kuti varume vaviri ava vari kutofamba vakatovhura mabasa avo kutoenderera mberi nemashopu avo? Hatina kana chatati tanzwa kubva kumapurisa aiwayo vakaenda nevanhu ava. Hatina, hakuna kana mumwe chete akadzoka kwatiri achizotsanangura kuti vanavo here. Ndomwe mubvunzo watitori nawo, hatisi kuzoti vachinavo here, hembe dziedzedza here nevamwe vake kunzi idzi hembe dzake, heti yake, magirazi ake, zvese izvo hatisi kutomboziva kuti mapurisa aiva chiinazvo here ndivakatomusiya akaenda. Hatisi kutomboziva mufunge. Zviri kutotinetsa, zvitotidyawo mwoyo sevanhu vakanga vasiya futi vaudzwa nemapurisa kuti makateereka muchinopa umbowo munogona kunosanganisawo nekuti kuno kwenyu kuno kuvhileji reve kwenyu ndo varwisa vanhu ava. Mapurisa akauya akatadza nyaya iyi, saka mheni henyu munogona kunosungwa. Handi muri kuzviona, takabva tatotya, saka hatichazive, hatitozivewo nanhasi. Tikutokumbira rubatsiro kuti tibatsirwe, tichikwanisa kubatsirwa nyaya iyi kuti ibudochi pachena, kana pane zvakavanzika zvibudo pachena, mufunge nekuti zvitotirwadza, mufunge zvenyu. Mukomana achishanda kubasa uku mama, pane makomplaints here aimboyonawo kuna ana amai kuti tiri kutadza kuwirirana pakadai nepakadai nemurungu wangu, kana kuti pane kunetsana here kwaimbotaurawo kana nemuroora kuti kubasa kuri kuenda mwana uku kuenda mukoma Kelvin
vane matambudziko akadai avari kusangana nawo zvichienderana nenyaya dzemapei idzodzi. Tozoti mabasa kwese mapei anogona kunge ari kunetsa, but pane zvimwe zvekuti sekuzokakavadzana kwamataura kuti kwakanga kusiri kukakavadzana kwekuti vanhu vagara vekuti unongoti ko murungu mari makazoita sei, murungu angoti ndichazoita sei, ndichakutsvagira pati kunetsana kwemari yani nguva 3 months sekutaura kwamaita. Pane here kutaura kwaimbouya wachiita kwamuri nekusashandidzana kwakanaka kwavaiita pakati pemurungu nemushandi wake? Panyaya iyi inini chandakazongonzwawo kumuroora achitaura ndechekuti pane 2 weeks dzanga dzapfuurawo vari kumba kwavo. Pa2 weeks idzodzo muroora akakumbirwa nemwana wedu kuti zvinhu zvangu kubasa uku hazvisi kufamba zvakaita sei zvakanaka, saka ndanichikumbirawo kuti uendewo kumba kwasisi vako. Akatozofonera futi sisi vake vanova maiguru vake yekelvin kuti maiguru ndikukumbira kuti mundichengeterewo mudzimai wangu for 2 weeks chete ndichimboona kuti kubasa uku zvinhu zviri kufamba sei, nekuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakaita sei zvakanaka chete. Asi kuwirirana zvavo vaita sei nemuroora vaiwirirana, asi kubasa uku ndoko akangotsanangura achiti chikonzero chandoda kuti mutore mudzimai wangu inyaya yekuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka, mamari chaipo handina. Achienda kubasa. Ndikukumbira kuti mumbondichengeterawo mudzimai wangu zvishoma. Nemwana, nekuti vane mwana 1. Akura sei mwana? Mwana ne 3 years. 3 years. Takatarisa mama ndoziva kuti sekutaura kwamaita mukati munhu akanga atone mhuri ende zvinhu zvakaoma kuti iko zvino zvichafambiswa sei. Iko zvino muroora ari kupi? Muroora pari zvino zvi ndakamusiya hangu kumusha. Ndakamusiya ari kumusha ndokwandakamusiya ari pari zvinhu zvandisi kuziva kuti ndasanda ndataura naye bva ndakasvika nezuro ndichizoti ariko here, asi takamusiya kumusha. Kuna nambuya. Saka chamungade mimi kuti mubatsirwe nacho semhuri tikatarisana nenyaya yenyu, ndiri kuona zvakare pakazopinda vasekuru vainzi ndisekuru vangu vasiri sekuru veukama asi vari sekuru vanoita zvematare here kana kuti titi ndesekuru vechii hatisi kunyatsonzwisisa. Chamungade kubatsirwa nacho imimi nemhuri yeZimbabwe takatarisana nedambudziko ramakawirwa naro chima? Mhuri yeZimbabwe isusu tiri kukumbirawo kuti mutibatsirewo kuti chokwadi chibude pachena. Chokwadi ngachibude pachena. Isusu titoriwo varombo hedu isa hatina mari hatinayo yekuti tingafambirewo nyaya idzi. Chokwadi chakanaka hatina. Asi tiri kukukumbirewo semhuri yeZimbabwe sevamwe vedu kudai tibatsireiwo nyaya yekufa kwemwana wedu ibude pachena, nekuti zviri kutirwadza kuti tarisai muone masvikiro akaita vanhu ava. Kubva pekutanga vaingoita zvinhu ndivo hama dzemufi, bhutsu dzemwana pakati peusiku hamuti vaidzidii. Uku kune dare riri kuitiswa naSabhuku vakunobudikira vakabata bute kana ndimiwo bute rakawanda. Kana kuti tizive kuti vaida kuriiti sei hatizive isu. Pozoita pekuti ipo kupostmortem takaudzwa kunzi mwana akarwara nenhingi neTB, mwana akarwara nechando, mwana akaora mapapu, mwana akaita asima. Zvemusi mumwe chete musi iwoyo mwana ndo musi wakaonekwa izvozvo. Asi takamuona mwana akadonha, akangodonha wakazara ropa. Ndo pazvakatozongobudirawo izvozvo, asi isusu vehukamota hatisingazvizivi. Uye mapurisa aya vakamutakura ava toda kuti tizive chokwadi chekuti vakamutakura vakaenda naye vachiri vanaye here sekumuuyisa kwavanga vakaita ngetani, kana kuti vakanomusiya. Idzo heti dzacho nedzodzo dzainzi neshamwari dzachona ndedzake, heti idzo nemagirazi semunhu anga kugara nemukadzi wake hatingazoziva zvese kuti aienda nei kubasa, aienda nechii. Asi vese vakaita noise ruzha vakati izvo zvinhu ndezvemwana ndezvaKelvin, vanozviziva. Saka tikukumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti mutibatsire kuti chokwadi chibude pachena. Takumbirawo zvedu kukumbirawo tibatsireiwo chokwadi chibude pachena, mwoyo yedu isununguke, nekuti iye akatozonodzoka futi achichema kuti motikari yake ndo yaari kuchemera kuti ndo yapwanywa tarohwa. Ko kufawo kwemwana wedu hakuna kuvarwadza here? Zvakaoma mufunge, tibatsireiwo chokwadi. Zvamachiripiti esa mama aiitika
pane pandisina kunyatsobata zvakanaka kuti pane paakasvika here akabuda mumota akatanga kukuchidzira moto. Ipapa ndonyatsopabata zvakanaka kuti ndibhosi here kana kuti ndisekuru vaikuchidzira moto. Bhosi ndo vaikuchidzira moto vachinotora mapureti ebheri yawo. Pane mapureti ebheri yawo kanobviswa nevanhu vemunharaunda kuti vanhu vabatsirikane. Ivo ndo pavaienda vachinotora mapureti iwayo wouya zvawotanga kutokuchidzira moto vachiita kuti vadzungu vachitopfugama pasi vachinatsokuita wokufuridza cheko moto. Zvakatotishamisawo isu. Pamba pasiri penyu. Pamba pasiri pavo. Sekuru vai vakaonekwa nevanhu vemaraini vari bhizi naro bute kumotikari kwavo ikoko. Vanhu vakauya vachingotaurawo kuti ko nhai imi ndo zvamunoita here tanga takutonyara vaitotinyadzisa zvizo zvavaita taita kutonyara kutoshaya kuziva kuti chii parufu rwemwana. Aiwa tinotenda mama regai tigonzwawo kana paine vamwe vakasununguka veukama vanokwanisa kutiudzawo zvavangada kubatsirwa nazvo maererano nenyaya yekupondwa kana kuti kufa kwamukoma Kelvin. Kwati sikunyazoziva tese kuti kupondwa here kuwisirwa here sekutaura kwakaita masahwira kuti anogona akawisirwa kana kuti zvakanyatsofamba sei pamusuya. Asi tine chishuviro kana kuti tinovimbisowo yekuti tichaitawo zvatinogona kuti tibatsire nemi kana tichitodawo kuti tikwanise kunotaura nakomishina ponya tinasonzwisisa kuti zviri kumbofamba seiwo kumitemo ndepapi pari kufa nhau idzi kana tichida kuti zvakare tikwanisewo kunzwawo kune vamwewo vanoona nerimwe ziso ratisingakwanise isusu kuona kuti zvii zvakanyatsoitika kuna mukoma Kelvin. Tichangotsumwairawo kuti semhuri muwane justice iyoyo. Zviri nani kuti muzorore muchiti tazosvikawo pakuti aiwa chokwadi zviro kwazvo mwana wedu airwara hake neasma asi takanga tisingazvizive chokwadi mwana wedu akafa nezvizvi. Kungozivawo kuti zvakafamba sei tinovimba kuti zvinogona kuita sei kuzorodza hama dzichikwanisa kuenderera mberi neupenyu. Tinotenda tinokutendai tibatsireiwo chokwadi tibatsireiwo zvinhu zvangoitika hazvina kana svondo zvaitika hazvitori nemazuva mashoma zvaitika hatisi kutomboziva izvezvi kuti chakaitika kumwana zviri kutirwadza hatisi kutomboziva kuti yakasiyiwa here kana kuti ari kupi. Vaifanira kudzoka kakuzotitaurira kuti aiwa kasemapurisa ndo maonero anguwo semafungiro anguwo semubereki kuti aiwa nyaya iya yatakazodai mupurisa musungwa wenyu uyu handiti tinaye zviri kufamba so tiri kuzviongorora havana kana kudzoka. Zvakatotityisa saka tibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Kumbirewo kuti mutibatsirewo nyaya iyi ibude pachena zvifambe zvakanaka. Ndinotenda zvinoita zvakanaka. Ndofunga manzwa ekutaura kwaita amai vaKelvin. Regai iko zvino nditaure nasisi vaKelvin vanonzivo Emily. Tinyatsonzwisisa nekuti ndivo vataurwa naamai kuti ndivo vakatanga kuenda pasini pakafira mukomana uyu. Regai tinzwe kwavari kuti zvakanofambawo sei, ivo shoko iri rakasvikawo vari kupi uye semhuri vari kuzvigamuchira sei. Hello makadii. Mishe muri raiti here? Ndiri nanhangu ndinonzi Elizabeth ndiri journalist weZim News Beat TV. Ndofunga ndiro ndakaenda kumba kwenyu kuStone Ridge ndikanotaurawo naamai venyu maererano nekushayika kwakaita mukoma Kelvin. Vakandipa namba dzenyu vakati aiwa iyi ndo imwe hanzvadzi yacho yamukoma Kelvin yakanoona pafirst scene pakanga pakasiyiwa mukoma Kelvin pavainzi vakaponderwa pacho. So aiwa regai ndigovafonerawo ndigonzwawo divi ravo kuti chiitiko ichi chakasvikawo sei munzeve dzavo. Emily Muchabayo. Okay. Ndina hanzvadzi yaKelvin Muchabayo. Okay. Inini pandakatangira ndakafonerwa ndiri kumba. Ndafonerwa ndikanzi hanzvadzi yako yapondwa. Pakutanga yangunzi yapondwa saka ndakafungira kuti yapondwa kuHopley kwaanogara. Pandazinzi aiwa kuna Kaguvi. Pandaenda kuna Kaguvi ndichisvika pasipoti ndakasvika achibva kutakurwa nepolisi. Saka ndakaita nguva ndichichema vamwe vanoti ndakafenda 2 times ikoko. Dangwa yandakazokumbira murungu wacho ndikati ndokumbirawo ndinoona paakaponderwa pacho. Takakwidza kubva pabasa pake tichienda pakagomo. Panhu pakangoita open pakachena hapasi panhu pekuti tingati
kana kuti pamba pakatsindirika zvekuti pafira munhu aiwa pangori pabva zvekuti chinhu changotsvetwa nguva iyi hasiso pazvakaitikira. Saka ndakangosvika ndichiona ropa rake ndikambobata maempty bottle anga aripo emabhurungo vandanhuhwidza vandavhura vandamboona tsamba yanga iripo ndichifunga ndeyake yanga istori yakewo zvangu zvingori zvimapepawo vandatarisa ropa ranga riri pa3 type ranga rimwe racho ranga riri panzvimbo yanga akanyanyonzi hanzi ndo paanga akaisa musoro nerimwe yacho padombo mamwe madhiropa anga akangodonha ari magodogodo panzvimbo ipapo ndibva ndataurawo sekutaura ndichipengera hanzvadzi yangu mubva ndabva vatadzokerawo basa kwemurungu wacho. Handati anyway kuchema ndakuda kunzwa kuti chii chakaitika. Saka ndakabvunza murungu wacho haana here chaakutorera, haana chaakashotesa here mubasa, haana chaakakutorera here, mari yako yakakwana here. Akanditi zvese zvakakwana, mari zvese. Iye ndikamuti saka iwo wakapedzera kuonana naye nguvai. Anoti iye ndakapedzera kufonerwa naKelvin achitofona achiti Mudhara nhasi basa ranga rakaita nokuti vagumisa kuparadzana makuseni ndokutaura kwazvinoitwa Saturday yacho makuseni vakanga vaonana iye achienda kunyaradzo kwaaienda kuchitungwisa. Saka hanzi Kelvin akazomufonera masikati zvekuma12 here hanzi achiti Mudhara nhasi pabasa pafaya zvekuti varipo vese vanga vari panzvimbo vaiti Kelvin akatengesa zvinoshura pese paipe vaiti mukomana anga nemari yake aigonosvika kana kuma3,000 kana kuma1.5 nekuti hanzi akashanda musiwo. Saka hanzi akabva amufonera akati andashanda mari chichi mari andikati mufana wangu mari isa mari ipapo tozofona tosangana kuMbarame nokwavaisangana vachikesherana mari ndokutaura kwaita murungu wacho. Papaita akamukomana kakabva ndikati sikazodizva ndo pandakaguma kutaura naye. Papaita mukomana umwe aiva aripo mudiki ariko iko kuna Kaguru ndiye anoti ndakapedzera kuti ndakati ipoison here chii zvika nemukomana yekana tete iri poison ino ndikufana kufa nekuti nadhama takatodya rice rine dovi nebhinzi netii nekuzotenga mvura ndiye akatondipa mari yekuti tenga mufana wangu tichasei tidye. Saka handifunge kuti ndo zvauraya Kelvin. Plus iye mukomana yakabva ati Kelvin ndagumota naye kuma3 anayo time dzacho dzavakafonera dzavakaisirana matext message anawo mameseji acho hanzi achitobva pasi murodhi muna Kaguma achikwidza mudenga kubasa kwake achiti ndokuteera ipapo ndokuona mhenopatsi aive achitotora kune mufano achienda padenga. Ndo pandakangopedzera kutaura naye. Saka ndakazi ndoisa mameseji kumadzenzanzi akuenda kuma3 here chii hanzi dhama anga asapindura Kelvin anga asapindura chii mameseji andati ko Kelvin ndaasi kupindura mameseji. Saka murungu wacho anoti hanzi kune munhu akamufonera achizomufonera kuma4 achiti mukoma ndanika nguva ndiri pabasa penyu Kelvin haasi kuwanika pabasa penyu. Hanzi ndibva ndati pamwe aripo ari araundi pasi ane zvaari kuita pasi. Hanzi vandagara ngati hanzi vaagara hanzi vaazodzoka futi mukomana iyeye murungu wacho ndiye anomuziva. Hanzi aibadzoka ati mukoma dzatoo 6 o'clock uyu Kelvin hapo pakavhurika. Handibva ndati iwe chivhara pai vhara pabasa isakizva hanzi hapana yekuizva ndingokochekera. Hanzi mukomana yakabva akochekera. Iye anoti hanzi ndonguva dzandakazoti svikeyo handikashedzera pese tichidedzera Kelvin ndikatoshedzera nepanzvimbo yakanga ari hanzi ndakatoshedzera asi handina kumuona. Handikati saka mukazodii kanzi ndopatikabva taenda kumba ndikati anyway handiye kumba pamwe anenge ane paaenda tinoonana mangwana kutaura Sunday yacho yazofuma achiita sei achionekwa. Iye akasvika achivhura pabasa. Asvika achivhura pabasa kunonzi kune mukomana here anenge akamuonawo hanzi pamhanya pane vakomana vangu akagara nechepazasi vakomana vacho varipo vachizvidairira varipo. Hanzi vachibva vamuti aiwa pane munhu wataona akarara pasi bwezi yangu mufesi akarara pa ndikuona kunge munhu akatotinya munhu akafa. Hanzi vakomana vabva vadaro kuti haana kufa unonyepa iwe magunduru pamwe magunduru ndo mararira anoita sei anoita. Ndo pandakava ndati hanzi vaaramba achinetsa ndati ndatisumukei. Saka umwe mukomana wachona anonziwo Panashe pana Panashe murungu waKelvin naPanashe mukomana akabva aita chivindi bva aenda. Hanzi ndichitoda unosvika kudhuza ndati worksuit yange ndiyo yange kapfekwa naKelvin kai. Hanzi ndo pandakaita chii ndo pandakaenda handibva ndatosvika bva ndatobata makumbo ndikati Kevi shamwari Kevi inda uchibva warara mararira akadai madhakiro rudziya uri kuita iwe Kevi usadaro. Ndo paakamubata paakanoda kunomutendeutsa kuruoko kudai ndo paakaona nhunzi kuti ndo paakamutsa ndo pandikati kuKevi ropa chii Kevi waita sei. Handione munhu achadaira mwiri wake watooma zvikuratidza kuti munhu aita sei munhu atofa. Ndo pandakati mhanya kunoshedza Panashe murongo wacho. Ndo paakauya ndonguva yaakazotsvagawo manhamba ndokufonera mumwe akafonera
waakafonera ndokunoudza kuti tete vedu kumbare, tete kumbare ndokuudza munin'ina wangu ndokuzondifonera aiti sisi. Ndonguva yandikazotanga kumhanya kuendawo. Tabva ipapo adaro ndakava ndati toita sei anyway ndateerei kumochari ndinoona kuti ndiye here zveshuwa. Akaenda nemurume wangu akabva anotsvaga taxi. Atsvaga taxi vatapinda mutaxi vataenda paParire Nyatwa. Tichitosvika paParire Nyatwa ndopaakabva ati ndatichei mari dzetaxi madholadhora munhu ndazvibhadharire. Saka pane vamwe wangu vaperekedza chichi ndipo ndakangoti murume wangu vasara vachobvisa mari uvabhadharire. Ndipo vakabva vabudisa mari achibva abhadharira vanga vasina kubhadharirwa naiye akazvibhadharira ise family vanhu vake vaanga ainavo ivo. Taxi ichibva yaenda bvataenda kumochari. Tasvika kumochari takasvika bvatsanangura zvanzi handiwe wambomuona. Kumochari akati hanzi handina kunyatsokuenda paari kunomuona. Zvikanzi saka uyu zvikanzi pazoita hama dzake zvikanzi kweurani zvikanzi ndiri hama zvikanzi kana uri hama wamuona zvanzi aiwa ndiri hama inobva kure. Iyi hama yake yepedyo ndo sista yake pakuzvarwa kwavo. Saka ndo pandakati ndandine munin'ina wangu inini murume wangu naiye neimwe murume waanoshanda naye anga aripo natete wangu. Saka tete wangu wamwe wakasara nemukadzi wacho akagara pamabhenji. Ndo paakati vanhu vepamochari vaya achitaura navo ndo paakabva ndogona kukupaiwo kana punda handokutonyoraiwo tiitei kuti tione munhu. Vandati hautonyore munhu kuti tione munhu nekuti ini ndine hama yemunhu ndoda kuona hama yangu. Saka ndonguva yatakabva tazoendai kupolisi yepaParire Nyatwa ibva taenda kupolisi vatapuwa mupurisa. Vatauya nemupurisa bvatikumbira kuti tione munhu vatapinda mumochari. Vandanoona hanzvadzi yangu anga neropa mukanwa raiyerera nemumhino richiyerera rakazara matama nemunzeve ranga rakawandisa ropa iro zvekuti ndakapinda mumochari ndisina foni. Dai ndakapinda mumochari ndine foni dai ndakamuita sei, dai ndakamutora piki. Saka nguva iyoyo akanga neheti yake, makepi ake nemasokisi ake newachi ndo zvinhu zvanga inazvo. Saka nguva yebhurugwa rake ranga rakadzikira zvakanyanya. Vandati kwairi bhurugwa razodzikira kudai so indava. Ndo nguva yakanzi anofanira radzika nekunguva yanga ichisocheswa nemapurisa ndo vamwe vandani navo vachidaira mumochari. Saka ndo nguva yatakati ranyanya tivanisa manga achicheswa. Ndo nguva yandakakumbira kuti murume anga aripo angana uye anofamba napanasho murungu wacho akabva akuti haana kuita madhodhi. Saka nguva yakada ndikandadzora stepi kudzoka kuhanzvadzi yangu kuti abviswe bhurugwa ndisipo. Vandati mubvisei tione. Saka paakabviswa ndichipenengura chimusumudza kudai takaona asina kana kumboratidza kuti munhu anga amboita tsvina. Vandati rinofa pamwe sekunzi zvabviswa achicheswa saka zviri kunzi chikwama chake changa chitori mupendi. Ndo paakabva apfekedzwa bvatamuvharavhara bvataita sekati handei bvataenda. Saka ndiri murodhi ndiri kutofamba naiye anga padhuze pangu panashe vamwe vachitofamba vanin'ina wangu vanhu atingori gurupa tikubva mumochari. Saka atiri kufamba kudai ndo pakabvata sistirani sistirani ndiri kuzviramba inini. Pakambotanga kunzi nemumwe wacho mukadzi wacho pamwe pane zvakuita pamwe akabata girlfriend kati taipi hanzvadzi yangu handiye anozozviurayira izvozvo kuti mukadzi anyengwa asi ndinozviramba. Ndo pandakamubvunza naye panashe mafoni aisimboouya here. Zvanzi mafoni agara aisombouya achitoiswa pachaja chichi mafoni. Ndikati saka ndo patikatati akufamba neni zvikanzi sistera ndiri kuramba kevi handiye munhu wekuti kevi zvikutondirwadza kuti senge iye ari kutorwadziwawo. Ndo paakabva nditi asi kevi afa aine bhuru. Andikati watii zvikanzi kevi anga ane bhuru mumwe haazozviuraya. Saka mumwoyo mangu ndakazotanga kuzvibvunza ko yaona bhuru rakevi ariona sei. Andikati mapurisa akuratidzai mari zvanzi havana kumbotiverengera vangoisa mari yayo vangotora zvinhu zvake. Ndikati iwe because anga ane bhuru zvikanzi 3 times ndichimubvunza zvebhuru. Vatasvika pagedhi paParire Nyatwa iye akabva apinda mukombi yake. Inini vandapinda mukombi yangu nemurume wangu anati wangu bva wapinda mukombi makombi yakanga yakasara. Vandati ko panashe wakuita sei. Saka panguva yetichitaura akabva anhonga flash pasi rimwe ranga rine red neblack. Saka ndakatomboda kuti ndipe tione flash rangu vanangotosiyanawo nazvo. Bvatora flash rangu bvatatoti ko iwewo wakuenda ko mukadzi wakevi ndonomuudza sei hona ya midnight ndiri ndega handidai watiperekedza tachinoudzawo mukadzi wake zvanzi sisi honai mamirire kunze kuri kuda kunetsa ndo paida kuitwa lockdown iya yakaitwa iyi. Ndo pandakakwira ndega kombi nemurume wangu vandati anyway ndoenda vanoenda nemurume wangu vandanoudza muroora wangu vandamutora ndakazomuudzira kumba kwangu yaigara kuhopli pamasteps ndogara kuStonebridge magolisi. Vandaudza muroora wangu zvakambotorawo nguva muroora kuti azvigamuchire dzamara azozvigamuchira. Iye nguva iyoyo tatogara dzenza kuti nda kuma10 ndipo ndakaona mameseji akapinda. Nguva yandakuvereka mameseji ndakabva ndamukolera foni vandatofona ndati ndasvika bhotsano ndaive ndichitomisawo pedyo kuti ndisina chandaive ndichingofungirawo. Ndo pandakatomuudza kuti asvika bho muroora ndamutora sose zvanzi ndazokundikana ndinoya mangwana makuseni. Pandatogara ndatomboita senge ndaiginwa foni hana yangu yakangoti ndo pandakabva ndatora foni iya
vanoenda pamameseji ake. Ndakuona mameseji ake, ndinawo mameseji ake anga ekutokumbira mari. Akutonditi mari iya yanga ine munhu muhomwe, mari yebasa, anga akakwereta zvinhu pabasa tichikagadzira, saka vanhu vaiva vakutondinetsa kuda mari. Ndakabva ndapererwa ngati ina asati ndatoziva chauraya hanzvadzi yangu, handisati ndatorara hope. Munhu akutondiudza zvemari kuti kana mazoita mashaya zvemari mozondidzoserawo mari yevanhu. Saka nguva iyoyo chandakakwanisa ndakatanga kusendera hama dzangu ana tete vana baba mameseji ake. Vavati usamupindure, chingomatarisa. Ina handakumupindurawo, ndakangomatarisa bataverenga. Ndopatikabva tamuka mangwana acho. Tamuka tandikavimbiswa kunzi tiuye na7 o'clock kuparire Nyatwa tione muprista aita nyaya yedu, tibatsirikane naiye pamwe chete, nokuti anga akamunyoresa zita rekuti Ndundu Chiya. Mhenoyo anga akaisa senemu, asi senemu yake aiiziva, vaangorasisa pasenemu zita ranga ririro. Vatangototi inini ndakatokasika kudaira kuti nekuti ndaiona kuti kumochari vanga vakuramba ndaiuya neKelvin Muchabayo, iye anga amuti Kelvin Ndundu, anzi Ndundu amhenoyo manyoresera anga akariita. Ndopandakabva tatogara mbabva ndabuda makufeni aya nehanzvadzi dzangu dzimwe tumwe akauya achinditora kumba. Umwe bva ndasangana naye pamagolisi papa achibvozvitungisa, vatakwira vatanosangana neumwe anga atomukira hanzvadzi yedu yatokpare, akutokomblena kuti komuchiri paita tanchitotokutadza kufamba nekunzi ndandifamba ihuyai. Takasvika kuparire Nyatwa, ndisati ndabuda mumba kuma2:06 vanamufonera tikati zvoni kotoita sei, tosangana ka? Zvikanzi hatosangana, oraitega tisangane upare. Takasvika bva taenda, vamwe vakutondibvunza mataura naye here, ngati ndataura naye. Takasvika kuparire Nyatwa, tikagara. Hanzvadzi dzangu vati ko munhu uyu aufa, ndikati blessing zvakutondinetsawo, nhamba mufonere. Akamufonera zvikanzi nemukadzi wacho ndiye akabva adayira foni, nekuti anga akutipa nhamba dzemukadzi wake tichandisai dzemukadzi wake dzake, anga akuti foni inenge yakadzima yaitoramba. Saka patikafona pafoni yemukadzi wake takamubvunza mukadzi wacho kuti ko murume wako kochii, zvikanzi ari kutouya, vanga vakubuda mota, foni yange isina moto, kuita senge vasiri vese. Asi zvakazotinetsa kuti havasi vese, dzanzega ndigovaudza. Vatati oraiti, takapedzerwa zvekumochari zvese tikaita tega, tikapedza tikashandisa manhamba edu kuti vatasangana nemuprista wedu uya, vatataura naye vati uyai pamaketi. Ndopatakabva tadzika takuenda kumaketi. Saka hanzvadzi dzangu dzimwe dzandisina kuona panga pane munhu, vatatombopaka mota muna kagwivha takwidza. Ndikati apo ndopatikaona munhu chichinda kutsanangura hanzvadzi dzangu, vatati oraiti handiekusenderawo. Saka nguva iyoyo akabva atibva afonera hanzvadzi yangu, vaatodairwa ko zvikanzi hello panashe wadi, zvikanzi ndati ndichibvunza kuti madii, zvikanzi isusu tiri kuchi, tiri mutaundi. Ini ndatoo kucentral, iye anga atoo kucharge office, isusu tiri pamaketi. Amboti timirai ndiri kuuya kumochari, akutiudza kuti iye akucharge office. Saka nguva yatikatotobvunzana ko iye akumhanya kumapurisa, isusu tiri kumochari tiri kuita zvemunhu, iye akupolisi, ko chii? Ndopatikabva taenda kucharge office. Tichisvika pacharge office takamuona iye akasvika akapinda akaona zvaakaita achibva abuda, bva azonyepera kunomira kunze uko kwatikapakawo mota yedu tichibva tamuona. Vatangomuti mhoro vatakwidza takutoenda tese. Tapamba nasekuru, vaiti sekuru hanzvadzi yamai vake vaita nge n'anga, vaita zveun'anga. Ndopavakabva vanzi nemapurisa aita kunosvika pageti kwava ndeapi. Ndopavakabva vati tiri tese, mama vangu vamakaona ivo vaenda, vakabva tisina ava ndo vatinavo. Zvikani hamundizive sekuru vapanasho. Tikati tikati hativazive, taonera pano, ndatikwidzei. Patikabva takwidza mudenga, tichikwidza mudenga ndakabva ndakamboshandira pacharge office. Saka ndikabva ndatanga kumhoresana nemumwe wamapurisa andaiziva, iwo tichitofamba tichienda. Saka nguva iyoyo akabva takwidza naye, abva abvunzwa nemumwe mapurisa, ndo vanhu vaongochita vachichi mazoonana. Ndopatikabva taziva kuti munhu atopinda, isa anga achida kumbotinyepera kuti hana kupinda mukati. Vatakwidza naye, tiri kukwidza tikuenda kuofisi yatanzi tiende. Vamhoresa mumwe mupurisa akaona zvikanzi madam muri sei? Madam aibva amandiziva zvikanzi anaka ndinowa makaona kuna Kaguvi. Madam aibva wangomuti bo zviri sei, iye ukama hwake wanga wakunyanya kumapurisa. Takuda unopinda mudhoo, akabva amisa mumwe mupurisa. Abva anoda unotaura aibva ndamirawo ndichida kuona. Vaangotaura naye zvimwe zvaizvi, vanangopinda pakanzi apindai, vaambosaka mupurisa uya akamisa, akazouyawo akagara mai atikizwa nyaya, bva atidongorera achibva atitarisa, bva ada kukumbira mupurisa aida kunyora nhau yedu. Mupurisa uya akabva ambomuita zvekumidzana kanzora ichi ndiri kuya, bva atinyorera tichibvunza zvataibvunza. Saka tiri panguva hanzvadzi yangu imwe yakabvunza kuti tinokumbirawo mafoni ake tinokwanisa here kumbomaonawo kungovhura tomasiya. Zvikanzi mapurisa angari pakati hatichakwanisa kutora mafoni akarepa, anotoda homeside ndo inenge yakutokwanisa kukupa ichi mafoni nemari. Saka tikati mari munogona kukolekta. Saka nguva yaita kutoti mari zvikanzi zvimwe chete nemari yacho zvinogona kunetsa, tigai tikupe nhamba yavo dzaoffering charge. Vatapiwa nhamba dziya vatatotora zvikanzi munozongozvitora zvese ka1, kana munozofona mozonzwa kuti vanokuti ichi nekuti zviri pano asi zviri muofisi umu, asi honai kunze kune noise takumbomhanyidzana
nezviri kunze. Saka nguva iyoyoyo akabva akumbira pamusoro yevakuru, pamusoro yehama vana mukoma ana sisi, adzokorodza nhau yemari yake iya. Akutaura nhau yemari sikanzi mari yatanga tinayo naKevi yanga ina Kevi, mari yebasa akanga akwereta musipana chichi. Ndopatika tamuti ko akabva abvunzwa nahanzvadzi yangu zvikanzi inga iri mari isusu pamapisa takatanga tambonzi kumaketi yanga iri 170, tazosvika pachaji ofisi zvikanzi yanga iri 165. Iye paakanzwawo figa iyo ndobvu figa yakabva ataura zvikanzi mari iyo yebasa yanga iri 165. Zvikanzi pane pamakanyorerana paseri akatsenga kupadaira kubvunzwa nahanzvadzi yangu zvikanzi ko iye Kevi kana uchiti mari iyoyo yanga iri 165 anga asinawo here mari yakewo yatinotarisirawo. Zvanzi handizoziva, atangoti ho vandati blessing siyana naye, nyaya dzemari tozodzita kumusha kune madhara, ndo madairiro atikaita. Mapurisa akabva azomudaira kuti nhau yako iwewe tainzwa, tichazodzibatanidza patichaita nyaya yaita zvinzwa nyaya yako iyi. Ndopaakati tabva tatopedzerwa patabuda. Tisati tabuda akabva akumbirawo kapepa kai katikanyorerwa kausenchaji achitorowo nhamba achiita sei. Takabva tabuda patapanze akutanga kuti honai aya mameseji aya ndiye vanhu vari kuda mari chichi. Ndopatikatombinda kuti iwe ndogona ngotaura nawe kuti nditekisire meseji yakati nguva dzakati, tichazongoenda tese mumaofisi mevanhu ivavo vachizvidairira kuti vakakweretwa zvichiva tichibhadhara. Pataenda pamota, patasvika pamota paipe sekuru vake vaiva kuda kutangika ukama nesaka tainguva ignwa ng'anga yake vaibutsa bute vese, bute ranga rakawandisa iroro zvisingaiti. Saka takatangwa igna patapinda mota tikati anyway ini ndakasitaura naye takuda unopinda mota. Tikati ko nhai panasha hanzvadzi uri kuti Kevi yanga iri shamwari yako mainzwa nani, ndikutokutora sehanzvadzi yangu ko wakanda kainontora muroora ndega. Tikazi muroora ndinaye usati wasvika pambo tionerane pamwe tibatsirane. Hanzi tete ndiri kutotera mai manje ndikumirira dzimwe hama dzangu ndiri mumashure. Kati alright kana uchirwadziwa naKevi chako uchita sei uchitera. Tikabva tadhiraivha mota yedu vatabva Evha vasara varipo vakasara tikaenda. Takatosvika kumba tikagara, vanhu vaungano verainzira ndipo kwandogarawo zvabva vatosanga kutokana vakutoitawo zvenhamo vakutokolekta vakuita sei. Iye akazonditi kuma8 dzekumani 87 vaisa meseji ingori nayo futi nenhamba dzake zvikanzi chisinda vatadza kuuya ndiuya mangwana makuseni kuraudza mangwana echitatu ndo handichauya makuseni chichi mangwana echipiri ndinouya ndiregere chichi. Adamupindura takangoverenga vandanyarara, adamusiya akadaro akaswera hana kuuya. Akavira zuva manheru hana kuuya, akazouya manheru acho anga ane vabereki vake ana mai vake nanani. Ndopa akatanga kundifonera kuma4 to 4 achindibvunza kuti asisi tofamba sei tiri paBeatrice tiri kuuya. Ndikati ukangosvika pamagolisi chete iwewe parodhi yechitunza pamagolisi ukafona ndinokutambira. Dzakava ndidzo nguva dzaakafona idzodzo kusvika akazosvika kuma 7 to 8 azototambirwawo murume wangu aenda unotambira vamwe ndopa akafona ndokumutambira ndokumupa munhu bvawe. Vakasvika neuwandu hwavo naivo sekuru vake n'anga iyoyo vakamhoresa vanhu vakaita sei. N'anga iyi yanzi yakasara iri pamoto yaingoita zvebute pamba pangu pechikanda ichiita sei. Vanhu havana kunge vakaziva vaiparaini kuti chii ndanani. Ndopa akauya akabva amhoresa vanhu. Ini handaukwazisana naye mukati memba imwe, akataura neni handakumudaira ndakangoramba ndakamutarisa. Ndopa akazobuda bva azochindikumbira patopa zvikanzi my god ndokumbiroka kuona ibva ndatosumuka pana ndakagara bva ndamira naye padhomu pamba pangu zvikanzi sisi ndati ndauyawo nezvinhu zvekuti tibatsirane. Ndikati wauya nei, wagona wauya nei. Vaabudisa matsaga rake remakabheji 50 kg yange nemakabheji nechipepa chihombe chemachangisi chiya chekupedzisira zviizvozvo. Ndikati ko zvinhu zvavaya nazvo izvi hazvina mafuta hazvina soti kana upfu vanobika nei vana. Zvikanzi nhamo yakaoma sisi, nhamo ichiripo. Ndikati nhamo inopfuura nhamo yandiri inoi. Zvikanzi ichiripo. Ndikati ikandivashedzi ndakabva ndashedza vaibika vacho vazukuru nemadzisawira angu. Vavaenda naye kumota, vavasvikawo kumota bva vamubvunzawo saizvozvo kuti kotobika nei soti mafuta chii. Zvikanzi nhamo ichiripo, muri kuziva kuti nhamo yakareba asi zvangu zvakuda kuti tibatsiranawo nevamwe kwaMuchabaiwa. Ndikati Muchabaiwa wauri kuda handindini, ko zvawakanyoresa senemuko isiriyo uchiziva kuti kuna Muchabaiwa. Abva anyarara. Saka akatanga kutombosheredzwa uno achikandawo machangisi aya mudenga kabheji. Akati hatibike kabheji rako, hatobika zvinhu zvisina upfu mafuta soti. Vanhu zvesho akazviramwa bva vazvisiya zvikarara zvakadaro. Vandazozvitakura kuenda nazvo kumusha. Ndopatakasumuka ndiri murodhi kuenda kumusha. Akandifonera ndiri pana Debsha, kana ndi muchiziyani makati makaya Stonebridge rodhi yepana Debsha. Ndopa akandifonera akati maapati madii. Ndikati ndichiri kumba iwadii. Zvikanzi dedi ndouya. Ndikati zviri kwauri, ndingakutouya kunhamo kunobvunzwa. Ndopa akabva ati alright gandigadzire ndiuye. Patakata foni. Ndasati ndapedza Debsha ndakuda kunosvika paKevi. Pandaona mistiko yake bva ndatofona akati wati
zvanzi inenge yakudhara. Ngati saka imi maapapi tisingaenda tomurodhi kuenda kumusha. Saka ndoti ngati ngwana wakati unokuziva wani koteeraika kana muchikuziva tosangana kumusha. Zvanzi ora itega nditeere. Ndopatakaguma kutaura naye tichienda. Infact pane pandasirira pamashure pekumochari papostmortem. Musi wepostmortem haana kuuya. Tiri kupostmortem akangofona kutaura kuti muri pabva tamuti tiri kupostmortem akati ndiri kusvika. Munhu wedu akaitwa postmortem takabatsirwa pafoni. Mupurisa akanonoka kusvika. Mupurisa anonoka kusvika ende andasvika. Pandatoenda kumaofisi vanzi amirirai mupurisa wenyu auye. Hanzvadzi yedu bva yatanga kuramba ichimufonera. Mupurisa achibva azouya bva tataira naye pafoni hatina kusangana naye. Achibva atega ndimhanyise mapepa enyu. Paakati ndikuchinja baaenda mapepa patamubvunza futi pafoni zvanzi enda tookubhodhi yenyu ndo zvandiri kutoita mai manje ndokufonerai. Takagara nguva vari imi nguva dzareba vanhu vauya mashure medu vatopedzerwa postmortem. Ko isusu ndopaakafona futi. Paakafona zvikanzi akutopedza takutouya. Isu taiti kupedza kwaari kuita ari kupedza votishedza toenda tese papostmortem. Munhu wedu aitwa postmortem. Havana kuita saizvozvo. Vakatibatsira nekutidairira foni. Saka takanogara tiri panze tikagara tikatifona ibva tafona futi bhatimiraenda kutopedza bhaazotifonera iye mupurisa azotifonera zvanzi uyai asi tiri kuda vanhu 5. Saka takasumuka tiri 5 chete vangu inini mama nesawira wake nemukoma wangu bvatapinda mupostmortem uyu. Tapinda imomo takabvunza kuti zvoni matopedza aziterai maresults enyu mupurisa haana kuti pepa redu haana kutibatisa pepa. Mupurisa ndiye anga akabata pepa rake akabva atanga kutiverengera nawo yepostmortem. Hanzvadzi yenyu yanga yakaoma mapapu yakanga ine TB akanga ine chando mumuviri. Tikati saka ndozvauraya munhu. Zvikanzi tikati mama bva wabvunza. Zvikanzi matopedza postmortem. Zvikanzi sipo pasina hama yake. Zvikanzi iyo iri kuitwa mapurisa ari kundidaira hapana dhokta hapana chinyi. Zvikanzi iri kuitwa postmortem yaitwe pane hama ndo maitirwa inotoitwa postmortem iyoyo. Tikati kusiyana neimweni ndina baba munini vangu akafa last year muna December vaine poison asi takatovaratidza tikati ono poison iri mumatumbu chichi ini ndinda ndakatomirapo paHarare hospital ndikatoona ko isei madai. Zvikanzi yakasiyana postmortem yenyu yataita nii. Ndopatikati saka matomusona. Zvikanzi vandabvunza futi mumwe mubvunzo. Ndikati handichikumbirawo mafotos andipanoitwa postmortem munotora mafoto munodii ndiratidzewo kafoto repapu racho rakaora. Zvanzi kana rikuora murione kuti rakaora rakaita sei rinenge rakaita green. Mupurisa ari kundidaira mwanga arimo imomo rinoita green rinoita sei. Ndopandikati zvese izvo ndozviziva asi ndinoonaka kuti apa idzvanga iro kuora uko kudii. Zvikanzi aiwa isusu mabatsiro atopita hamukwanise kunge muchioneswa muno muchaenda kuchaji ofisi moenda ofisi yaakatirayira ndatokanganwa umwe wangu vanenge vachiri kuibata moenda ikoko asi musazoenda muchinoti mapurisa ndisita kuudzai munonokumbirawo ndo zvatida kuitirwa moitirwa mozoratidzwa asi zvinotora nguva kana mune nguva nekuzvifambira nemwoyo murefu. Tikati mwoyo murefu totoita nekuti patatangira tikutodawo kuti tizvione. Tikati saka munhu wedu mavhara. Zvikanzi mavhara. Ndopaakabva ati handeibva atotipa bepa redhepi rekuti munhu akwanise kuenda kwamujiti kunofambira zvebhodhi. Hanzvadzi dzangu bvadzatobuda bvadzaenda iye bvaanditambidza wachi. Zvikanzi wachi endati wachi yange yakapfekwa nemunhu ari mumochari. Kati ko mabudisa wachi chete ko dzimwe hembe. Zvanzi aiwa patikumbokupai wachi zvimwe muchazokolekta. Kati hazvikolekte paka 1 here zvimwe. Zvanzi aiwa uyai musainire wachi. Saka nguva iyoyo yakabva buda ini ndakabva ndatombobuda nekuchema. Tete vangu ndo vakabva vanosainira wachi yaya vapuwa wachi yaya bva vauya. Tatogara panze asati tatopandirawo vamwe wedu vari panze. Pana murungu wake nguva yakabva afona. Zvanga asiri kumboita tungobuda mupostmortem akabva atofona kuhanzvadzi yangu. Zvanzi ko madb yanzi chii. Takabva tamuti hanzi natural inguva yake yange yakwana. Zvikanzi hapana chimwe tikati zvahanzi natural nguva yake ndo mafiro ake ndo madairiro atikamita. Kati tese takabva taita question mark kuti saka zvikureva kuti mupurisa wepostmortem napanashe vane chimwe chete. Hatisati tatombogara asati tatombotaurira vari panze akutofona iye anga asingambozotifoneri. Ndo patikapedzisira kutaura naye pazvangopera kuzamara tizosumuka kunotora bhodhi yedu kuenda kumusha. Izvi zvekumusha hamene kuti ndokwanisa kutaura nezvekumusha here. Taakumusha zvekumusha ndakaudzwa namama zvekuzonorwiswa kwakaita sekuru ava pamwe chete nabhosi vachona vanhu vapanashi asati arwiswa pane zvaakaita achisvika. Zvekufuridza moto nekuiswa kwebute mama vakazitsanangura. Ako zvebhutsu dzaakasvika achikanda. Bhutsu vakadzitsanangura zvakare.
right, nekuti ndo zvaakazosvikwa kumusha nekuzonyepawo kuti akatipa mari yechema yaakakolekta mutauni, isu mari hana mari yaakatisiyira kana sendi raakatipa kumusha, nemainformation evamwe ekunzi akazenga achikwidza nehukumande ikoko hwokuchena nasekuru vake ivavo pakafira mumande siri kumochari yanzi ndo zvaaita. Ndakazozvinzwawo nezuro tiri kuna Kaguvi. Pandinonzwisa ndepekuti ndanzwa muchiti imimi ndima akaita munhu wekutanga kuenda pasina apa mukasvika hanzvadzi yenyu ine ropa. Chakazonetsa imimi kuti mumbomira kuviga mufi, maudzwa postmortem kuti munhu akaora mapapu, munhu akanga ine asthma, munhu akanga arohwa nechando. Chakakunetsai semhuri kuti mumbomira kuviga mufi zvichida paitwe second postmortem sezvo muri makanga maona kuti munhu akanga achibuda ropa, munhu akaora mapapu anobuda ropa ndo mubvunzo wandakabvunza mupurisa, ndaudairwa nadhokta ndikati ko kana munhu ane mapapu neTB ko kauike kana munhu yawe chero akaenda ropa barawanda. Saka takangoita question munhu ndaitwa postmortem hakuna munhu anofa akadai, zvairatidza kuti ende panzvimbo yaari aratidza kuti akaitirwa zvinhu zvisamwe ndokuzouya ndokuchikandwa ipo panzvimbo paipai kana panzvimbo yavo kana pavanoshandira zviri kutotaurika sekudaro. Ende kune kuri kunzi munhu mugundura akapuhwa mari $20 yekuti amurase aripo pabasa pake. Zvone zuro ainetsera chiuya pandiri, asi semugunduru nekudhakwa ndakangomurafura-rafura zvanzi nawo ndiye munhu wacho naye akatotumwa napanashe kutaurika kwazvaakuita kuti amukande panzvimbo yaakanga ari. Muchinzwa information paanoshandira nekuti mama wakazondiudza kuti kune vanhu vakazouya here vakanga vabva kuno kuHarare vemustreet maaishandira vakanga vari mune marori maviri vanonzi vakazopa umboo wekuti aiwa takanzwa vachinetsana vanhu ava nekuda kwepei yake 3 months zvichida anogona kunge akadonhedzwa kubva pamusoro kana kusvika pasi. Muchinzwa imimi information yekuzoti pane chigunduru chakaita basa rekuzonomurasa kugomoko, makambonzwa here information yekuti zvakanyatsofamba sei kuti azosvike pakuti chigunduru chizopiwa kuti enda unomuisa kugomoko munhu afa kare? Inini chigunduru handakwanisa kutaura nacho. Mainformation anouya nevanhu handimoziva pamunoungana varipo vakomana vaitowo vachitaura, asi maitikiro azvikuita zviri kunzi iye akati munhu akamushaya na4 munhu haana kumushaya na4. Nditori nefoto netime dzachona dzaakatorwa piki nemunhu iye akatondisendera piki kumapast 6 haana kunge anga atori pabasa akagara. Saka kutaura kuri kuitawo vamwe varipo vari kuti Panashe ane chekuita nemukomana nekuti Panashe akanga achiti iye munhu akashayikwa panzvimbo na4 vanhu vese vari kuzviramba 4 o'clock dzikunzi anga aripo 5 anga aripo. Saka kuve nekuti titi iye anofana akamitira zvinhu zvimushopu make vanetsana varimo makamuita zvaakamuita pamwe paakamushafa ipfungwa dzedu hasati taziva kuti ichokwadi here. Zvekuti kukandwa haana panhu pekuti tingati anga akamukanda, asi anogona kunge akamuita zvaakamuita bvangomushafira mubasa mani mavo imomo bvaazoona nguva yekuti aite zvaakamuita kana ane kwaakamuitira. Nekuti tiri pagomo rekukopi paakakandwa nechepamusoro pake pane paakaita senge amuzorodzera. Kana ndichibuda ndiri pavhidhiyo yakatorwa nevamwe ndandakatomira ipapo painzi paive pane ropa nechishanga chechibage changa chine ropa kuratidza kuti akambozorodza afunga kuti amukande ipapo vaazondidzikisira umukande kunokasika kuita sei kuonekwa bvaamukanda ipapo. Pane mumwe aitaura aripa panoti hanzi mukanwa make mamune chinhu chaita ngebhanzu ngechingwa changa chakatsokerwa kuti ropa risarambe richiita sei richibuda. Saka nekusaziva postmortem yakati is natural hatisaziva kuti anga ane rurimi here kana kuti anga asina, nokuti postmortem yakatiti zvese zviri right, munhu akafa nechando, anga aine TB, anga akaura mapapu, akafa nechando. Munhu uyu haana kumboita nguva achimwa madrugs. Saka zvakatotinetsa ende so hatina kumbobvira tazviona kana kuti ari kurwara titi kana akambokosora kwatiri hatina chatakaona. Saka isusu hatina kugutsikana kana postmortem haina kutigutsa. Mafiro emwana wedu haana kufa zvekufa ega, tikuti isusu murungu wacho ndiye ane chekuita nemwana wedu, ndofungidziro yedu nezvaari kuita zvacho nemaitikiro azviri kuita kon'anga. Ropa chiima zveropa ndinawo mavhidhiyo acho, mafotos yeti yake, yeti yemumochari hatina kuiona taakumba, tine kepi yatisiri kuona yanga inayo mumochari hatina kuiona. Karistibhendi kake kamwe kaayimbopfeka so tinotengeswa mutauni kakadonha mbegi reng'anga kaine ropa, kumochari anga asina kanhu ikako, wachi ndiyo yanga inayo. Masocks aakapfeka pafoto raapedzisira kuonekwa racho akapfeka masocks eblack, asi ukoko takanga kwa kumochari kwangu nemasocks ewhite anga aine tsvina, asi iye pafoto rake akatogara mubasa izvezvi
akapfeka masokisi eblack. Saka inini ndinongoti murungu wacho ane chekuita nehanzvadzi yangu. N'anga yake, n'anga payakarohwa yakatanga kumuramba kumusha kuti aiwa handina kukama naye, ndiri sekuru, ndinozodii. Nevamwe vakutotaura kuti akaonekwa achiita zvehuku chiimande yacho. Saka tikushaura kuti ko sei iye ari kungoita zvinhu zvine mapurisa nen'anga mukati asina chekuita pahanzvadzi yangu. Saka hatishukurani. Ndezvipi zvamungade mimi kuti mubatsirwe nazvo semhuri? Inini kubatsirwa kwangu kana achindoda kuti abatwe, uyezve ndikuda kuti inini hanzvadzi yangu isarova. Kune vachanzwa matauriro angu anokwanisa kundibatsirawo, ndavangondipomawapo nhamba dzangu vondibatsira. Inini ndikuda kuti hanzvadzi yangu isarova, nekuti asiya mwana ane 2 years. Semadiro aita mwana wake nemasira amuita, ndiri kubatikana sehanzvadzi yake kuti mwana wababa wangu haende achirova. Kana kune vanondibatsira vanokwanisa kuti zvive nekudzoka, iye wacho inini ndinokwanisa kutoti akwanisike kubatwa, kumuona achifamba panyika ndikungorwadziwo kuti aendewo mumatare edzimhosva, nekuti ndiri kubatikana nezvaakaita. Ndo zvinhu zviri kunyanya kundibata. Mwana uyu, mwana ane 2 years, mukadzi mwana mudiki. Mwana uyu achachengetwa nani nekuti akamuguridza. Hanzvadzi yangu aiva neshungu yekuchengeta mwana wake. Ndo pane shungu dzangu. Aiwa, tinotenda sisi, maita basa. Regaiwo tiedze nepatinogona tinzwewo kuti vemutemo vacho vava papi. Sezvo ndiri kunzwa muchiti munhu wacho bosi vacho vari kutofamba ende havana kutombovharirwa kuti nyaya iyi ive ichienderera mberi. Saka tine chifuniro chekuti tichakubatsiraiwo nepatinogona kuti tinzwisise kuti nyaya yacho yakafamba sei. Nekuti inini chikundinetsa futi kumusha akabva akasungwa tikati aende mumapurisa. Saka tichati ko kumusha akazobudiswa sei nemapurisa akabuda nawo kuti azoonekwa, nekuti mwari mwezi racho musi weSaturday Sunday ari kunzi akanga aripo pabasa, bhaangobva tiri kuona kuti vanhu havasi kumufarira pabasa pake. Saka nezuro ndo panga asipo. Alright. Aiwa, tinotenda sisi, maita basa. Totenda maita basa, ingondibatsira iwo kuti zvibude pachena tizive kuti akafonei. Aiwa, zvinoita maita basa. Mufunga mazvinzwira emhuri yeZimbabwe, amai vaKelvin pamwe chete nasisi vake Emily vachitsanangura ekushayika kwakaita mwana wavo, zviri zvinhu zvinosuwisa, zvinhu zvinokatyamadza kuti ko mwana komana ane 25 years upenyu hwake hwagurirwa panzira. Asi hama dzine kukatyamara kuti chingava chii chakaitika kumwana komana wavo, nekuti zvinhu zvese zvakaitika ipapo hapana chiri kuvagutsa. Postmortem yakabuditsa ichitaura kuti aiwa munhu akanga aine TB, akanga aine asthma, akanga aora mapapu, chimwezve chakamuuraya chakanga chiri chando. Asi tese semhuri yeZimbabwe mukanzwa nyaya iyi muchisarawo nemibvunzo yatinaye tese kuti aiwa ko ropa raibva pai pane munhu ane asthma. Vanoona nezvemutemo mapurisa ndofunga manzwa mhuri ichiti hatisi kugutsikana, hatina kugutsikana zvakanyanya kuti sei munhu wamakati matakura maenda kumbonoferefeta nyaya iyi tiri kumuona zvakare ari kufamba ari panze pasina matanho ati atorwa. Kana muri kundinzwawo ngatibatsiranei nemhuri iyi tione kuti tobatsirana sei. Vana sekuru nana mbuya, vana madzibaba, vana papa kunze uko, ngatiitei ma1on1 nemhuri iyi toona kuti toibatsira sei. Tinyatsonzwisisa kuti n'anga iri kutaurwa nezvayo ing'anga yemazviro kwazvo here, yaitsvagei panhamo yevanhu, ko bute rakanga ririrei. Ngationei kuti tobatsirana sei nemhuri iyi. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms Zita, ndinonzi Elizabeth Nyagio, tichiti chisarai.